The African Apostolic Church of Apostle African, number 8, Jefferson Road, Logan Park, Hatfield, Harare. Mashoko emuranda wa Mwari Ernest Paul Mwaja we Africa pane dzimwe nguva. Chechi yedu iri kuenderera mberi, muri kuzviona here vakomana. Nokudaro tinokukokai kugumano reMasvingo South Province richaitwa musi womugovera 6 November 2021 kutanga nenguva dza 10:30 kusvika 3 p.m. paBuka Business Center along Masvingo Great Zimbabwe Road. Vanorwara vanoporeswa muzita raJesu nekutenda. Mark 16 verse 15. Kuti munzozvizere batai Reverend Chibgowa panhamba dzavo dzenhare dzinoti 0774420296 Reverend Matiure pa 0772644752 Bishop Pirusike pa 0773429331.